Pandataura mashoko aya mati mukomana uyo atanga, ndandichitaura zviri mubhaibheri, hasi mashoko angu, mashoko mapenyu anobva kuna Mwari. Haleluya! Chokwadi mungaramba makamira ini ndichitaura, munei muzonditukira mumwoyo, garai pasi. Ini vandikwazisa ayo chiregera wona ndotosvitsa. Ukawana mutungamiri wenyika asingabvumi shoko rakadai ngaende. In the spirit of Colossians chapter 3 verses 23 and 24 famba nayo handisi ivhesi sikisi muna Matthew mungafunga ndezvangu zviri mubhaibheri.